Yamakadai kuterera panguva dzino ndiyo channel yenyu inonzi Kulian TV apo patinokupai ma updates nezvinhu zvakasiyana siyana zvinenge zvichiitika nekutora nzvimbo munyika yekwedu. Nhasi ndiri kutambira nyaya panapa iri kutaurwa naGift Siziba Ostallos ari kudedzera kuti zvoni spend my Sunday afternoon at Harare prison remand with Madzibaba, Veshanduko and Takunda Muka who remained detained for standing firm in rejecting the regime in Harare. We stand with these comrades out of a deeper and abiding sense of duty, love and shared purpose, for without it our struggle itself loses meaning. Even in detention, their spirit remains unbroken. They are resolute, clear in purpose and unwavering in the pursuit of a just Zimbabwe. Fellow countrymen, the path ahead us will not be easy, but it is one we must walk together with courage, with discipline, and with an unshakable belief in the future we seek to build. Ndosho kuri kutaurwa na Gift Siziba Ostallos achitaura kuti ndabva kunoona Madzibaba Veshanduko taswera tinavo nemumwe mufeso vakasungwa naye. I'm sure he is the driver. Zita ringe ndaita kakuri kanganwa zvangu, but I'm sure he is the driver because pakasungwa Madzibaba Veshanduko pakanga pana driver. And for your own information, kune vamwe futi mawo veteran 10 vakasungwa musi wa 17 October vaya vakabuditswa vakabuda. Guys, garai maziva izvozvo because ndona kuti vamwe mamuzobvunza saka tichavaonese tisingachavanzwe. Vakapiwa bail vakabuda kureva kuti munhu anenge ari pa bail angofana nemunhu anenge adzikiswa volume. Uri pa silent mode aukwanise kuita se kunge uchitaura. Vakawanda vanga varimo, so far izvo zvendakuona Madzibaba Veshanduko and the other guy ndo vasara vari mukati, ndo pasarira nyaya yacho iko zvinezvi. So pane nyaya yanga iri kunetsa, manarratives akawanda ari kutendererawo. Vamwe vari kuti zvoni anzi vanhu vese veopposition maiginwa Madzibaba Veshanduko, nhasi asara aega mamusiya, but maiti mimi muri kuda kurwira nyika, ndiye munhu wacho anga achirwira nyika. I understand zvinhu zvakadaro zvinoitika and zvinowanika because we are all human beings at the end of the day. Munhu anogona kutobuda akatotanga kuda kutoti ndoda kubatsira, ndoda kudaiso obva hanzi kwichu vanhu kuti vachikubatsira zvechokwadi. Munhu anowandirwa, mwana anofunga kuti pamwe ngone backup. For example, let me set the record straight. Madzibaba Veshanduko panyaya yavakasungirwa iyi havana kusungirwa nyaya dzezvinhu zvaitika matongerwo enyika zveopposition, asi vakasungirwa nyaya dzemademonstration acomrade Geza the late. Ndo nyaya yakasungirwa Madzibaba Veshanduko kuda kuti mudhara Geza anga ari munhu weZANU-PF. Today tine vanhu vakaita sana comrade Knox Chivero vatongori munhu weZANU-PF. Hazvimbofe zvakachinja. Kare taimboona vanhu vaitsamwa tikati Geza munhu weZANU-PF, waona vanhu vachisa muromo mumhino utanga kuti ukutaurire chii, but ndo reality iripo. So panoitika chinhu chachiya paunozobuda murodhi uchizonzi ndinge wabatirwa nyaya idzodzo, vanhu vaunonge uchimboshanda navo vekumashure kune maopposition jinji vanofungidzira kuti pamwe tinogona kuda kumhanyira kuti tidaonde kunobatsira kana kuti tinopindira nyaya yacho ukazobatanidzirwa kunzi saka ndima muchishandisa munhu here kana kuti chii. Vanofunga kuti dzimwe nguva une backup plan yakakwana. Ndotsoka muona paipai vanhu vanga kutanga kuti chamisa hana plan ofuti ari wiki hana zvaari kumboita uyo akadhakwa. Kana muri kurangarira madhezi acho akaneta asi kumbodairira nyaya idzi, sei asiri kupindawo muchiki zvekuita vamwe, sei ari kukundwa nemadhara yakaita sana Geza aya vari kungobuda vachiita se vachimhanya kuti zvinhu zvinake, iye ari kudya achiguta kandosaka ari kutisiya takadaro. But you never know ma reasons anenge aripo because munhu haazokudze kuti ndatura mafemo pari kupisa up. Munhu anongoti ngatimbonyarara because they know those guys for sure ma lawyers, but pamwe pacho hapana. Munhu anotoona kuti saka ndingachadii panyaya yacho iripo and panenge pasina a point yekuti zvinhu zvinge zvichiendeka. But if we are to blame vanhu veopposition pane nyaya yacho iyo, let's not forget kuti Chamisa himself akaresign akatoti inini ndigirikini zvandichaiti, ndatosiya political party yacho yetiripuzi, ndabuda mwazviri kana muchiri kurangarira. But guess what, izvezvi so tinofana kublema vanhu vakaita sana Chabangu, Hoshpen Ncube ndo asara vari mapresident acho vari in charge of that triple C. But ukaona vakusiya vanhu
because you can't convince me kuti Chamisa ane political party isu tichiziva tese kuti haana. But kwa kungotsvaga muri kuona kuti pane vanhu vecho vese amene kuti vanhu vacho vari kutanga vari kushanda nesame nigirikini here. Ndamboona futi pachibhlemwa Chamisa pane nyaya Danford ngadzore kunzi anga chinja maybe rina chisa mazitashop ega chinchi watu Nyaya yanga chinetsa vapkanywa panhu pacho panga chitira chingasungwe saka munhu wachamisa watu but akarikolewa kamunhu nachabangu arikolewa akadzoka akadzoka kucancel ikoko ari independent candidate. Munhu kana ato independent zvikureva chi asisiri munhu weparty boss dai oreti ngatiti izvi so Chamisa obva afoma imwe political party. Do you expect the same guy kuti anobva atanga anozvirikola futi ega oti ndakuda kudzoka ndiri under ticket kwa Chamisa kana anongoti ndagara ndori mukanzi wandisi kuda because anenge kuti there is no way pandichamugambula position yangu handiri mukubata medzi dzacho. Saka ndo maitikira anokuita zvinhu zvacho izvozvo zvese. To be very honest, pane nyaya yaMadzibaba Veshanduko haisi nyaya yekuti tigare pasi tikakublemana steri kuti ningi ndiyakazobhaisa ningi ndiyakazoda izvo zvinhu zvaizvo zvakatongoitika oenda vanhu vese vakatoshamisika nezvinhu izvozvo ende chiri kutowedzera kushamisa ndekuti vacho vanga vari vekuruling party vazhinji vakabuditswa. Veterans 10 vaya vakabuda havasi vemamwe mapolitical parties ndeve same ruling party vakabuditswa because maconnections at the end of the day anozosiyana. Vamwe vanokumbirirwa ruregerero, vamwe vanoita sei zvakasiyana siyana. Uyu kuti achikumbirwa ruregerero anokumbirirwa nani, utachimirirwa anomirirwa nani, kwake kwacho anenge angoti pamwe hatisi kunyadzonzwisisa because madhezi pazvakaitika zvinhu paifamba narrative uyu ari kuita chikawadi, ari kuignore, ari kuita nungo, ngati zvitofamba sei ari kudai so because maybe because akaguta or whatever zvakawanda zvaingotaurika manarrative. But to be very honest haisi problem yemunhu iyaya kana kuti chi yes zvinhu zvakatoitika akabatwa ari panigrini because ende haasi kutongwa nenyaya kunzi uri munhu weopposition ongochita sei ari kutongwa neyanga achitongwa naye iyoyo kuti mimi muchida kuita sei muri kukonzeresa chakati mabatwa muchidistributa maflyers ndo nyaya yanga ari kubatwa nayo iyoyo handiti. Saka ndo anongopinda nayo mukati obva amira nayo akadaro. Saka kuti tizoti vanhu vechakati mimi munofanira kunge muchidai so guys let's be very honest vanhu vemuZimbabwe vane love but kutaura chokwadi chako vanhu vemuZimbabwe tese tinenge tichingotambura zvakafanana. Hapana ukuthi ningi saka ndi ari better because ari kunyanya popota ari pafront munhu wese ari kutambura komanda. To be very honest munhu wese akaomerwa nelife yacho, munhu wese ari kutochemawo nzara, zvinhu zvakatomuomera zvakatotinya. Munhu ndotofunga kuti iye wacho ari kutoti vanzi because kumba kwake hakuna chekudya hakuna chekubata wamune muchitotarisa wacho pamwe atorara une nzara ukatoenda kana kumba kwaChamisa wacho pamwe kutobikwa mufushwa it happens because munhu life yemunhingirikini hamupozvinzwisise but unotozozvinzwisisa papa because ize chakati ari kuzodai so ndosaka achitomukawo 24/7 dai vakagarika vanhu vese dai vasingamuke vachiendawo mabasa dai vakagarika vanhu vese ana biti vese vaya dai vasingamuke tichiti mamona biti zvautaura biti ari angopinda akasungwa 5 days batobuda. Yes he is a lawyer amirirwa nemamwe malawyer mafriends or company yake yemalawyer zvine malevels but munhu akaita Madzibaba ana maresources biti ane maresources ake iye anotopinda nawo otoshandisa. Uyu ano kuti azoti maresources anomaona kupi uye kanzi bail $500 anobva angobuditsa cash passport because biti takamutarisa he is a millionaire already, who doesn't know that? And mukuzviona so we can't compare him nemunhu manje uyo angosumukiro just an activist kuti angunza anguningirikina. So nyaya iyoyo inototirwadza honestly speaking handidi kunyeba zvangu zvinotibata zvinotibaya moyo tichiona munhu achinge ari musituation yakadai so but chekunyatsoita chechoka pachokwadi chako vana veZimbabwe vanenge vasitomborina. Yes tinoona kuti tinoblema malawyer anenge achidawo mari kuti lawyer ningi anokuzoti ndo profession yangu yandinotoita. For example iwewe uri panapa we can blame each other one another every day kuti but malawyer dai murungonomirirawo munhu mahara ari kuchema wani kuti school fees hakuna. Iwewe une private school hauna here usi teacher here kutadza here kungotora ngoti ndakumbokuisa all bills on me vamwe mutone ma private schools why musiri kusvika muchingonotora vana vake moti ngavaya vadzidze kunoko. Vamwe mune matax shop why musiri kungotakura grocery muchingoendesa ikoko kuti mhuri yake ngaingowana chekudya. Zvakawanda zvamunazvo vanhu handiti zvamunotoita but zvinhu zvinenge zvakangoomera munhu wese ndochokwadi to be very honest. So inini manje zvandada kuti ndichionesana nevanhu especially this advice inofanira kuna Madzibaba Veshanduko. Madzibaba Veshanduko kune munhu wese achanda nomuona ngamuzi kuti ukaona munhu ari kubva even any lawyer akachiti ndiri but ndiri weZANU-PF ngaatambire that offer
akaona munhu ari kuuya nechikafu or something achindirwedza ngaatore zvinhu izvo. Why? Because pakasungwa ndokuni vanhu vacho vaaito anga ari vamwe chete navo. He is a Zimbabwean, saka ngapangoitwa cheZimbabwean. Tikuti opposition yacho yatadza, but opposition yacho yakaparara kudhara, kwakasara yashabangu ndo yasara. Avamwe vatori kusabatikawo up to now ameno, I don't know. Yes, vakaannounce kuti takudzoka takudai so, but chokwadi chiripo ndechekuti zvinhu zvinenge zvisati zvabatana. Kutozama kungwavha chaiko, but zvinhu zvinenge zvisiri paposition. So Madzibaba Veshanduko kana pachinge pa any offer ngavatore vabatsirikani. Ndo mashoko angu andangoti ndikwazi kutaura. But muri Zimbabwe ndisandaenda zvangu ndoda kukutendai nekubatikira pachivhitivhiti nekumbosuwa kuudzwa chokwadi ayo tinenge tiri patimbofeta ka disappointa kana kuita sei. Handiti ndoda kuzivisa maZimbabweans ese zvawo vari munyika yeSouth Africa ini vari kudawo kuregisterwa macompanies nekuvhurwa maFNB business accounts vasina mawork permits kana kuti mastudy permits. Ndiri kuti mazuva ano zvavanyore zvava easy. Pane company inonzi Education Research inotungamirwa nana Mukoma Owen ndo vanokwanisa kukubatsirai. Batai Mukoma Owen, taurai navo, namba dzavo ndo dziri kubuda paflyer rakanaka. Even in any video rochaona rangu ini rine that flyer, take that, tora screenshot, tora namba, taura navo Mukoma Owen ndafungawo kudaiso taura nyaya yako unobatsirikana, but make sure une passport yo. Because zvekurejista macompany zvoda munhu ane passport. Bisazoti usina nigiri nobva uzoenda unongo wakutanga pamwe wakunetsa. But kana zvinonge zvine passport yako zvinhu zvinotoita. Handiti passport yako iri valid, zvinhu zvako zvinoita sei zvinotoita. Unotoregisterwa, unotowana FNB business account, unotoregisterwa company, zvinhu zvako zvokufambira. Chero kune vari kunze kweSouth Africa tiri kuti zvinokwanisa uyai pindai futi muSouth Africa macho munhu uri kuregisterwa company zvinotoita. Batikira chetewo iwo chako chete. Handizivi kuti plan dzauchazoita ndedzipi mates kuti kana kuti asi chine chingodiwa passport yako inge ine entry stamp. Zvimwe zvese zvinobva zvatoitika. Wa munhu mukuru enda watonzwa ishone.